handizivi kuti ndonyatsa kuti chini kuti makoments andasangana nawo akaoma. Munhu waMwari Javha vaenda paFacebook pavo vakanyora kuti ndopisa ndorema saka ndiri mapisarema. We got blocked on our way to Chitungwiza after the Sunday service in town. Zimbabwe ikubvira hashtag chintaurira kuda ndonyowani hashtag chindiudza hashtag twaba ndo zvaita ndobva amutisa mapicture mwana Rastaman vakakura pamusoro pemuta vakaita kutenderedza so kuti vanhu vakachida mari here kana vakachikushirwa mari kana chichipitika but vanhu vanga vakazara vakatenderedza kudai zvina kushata. Ndokudani pamusoro pebuririya amene chodzi chicho chinobuda nevanhu pamusoro peburi kuti une uchitoonekwa pamusoro kuya mota ichitofamba iwe uchitoonekwa nevanhu kuti uyo ndopavanga vari papo. Mwana Rastaman uyu akakanita chijamani chaizvo anyatsa kukwira pamusoro peipapo pekumberi kuya kana ndikuziva kuti ndo bonnet kana ndo canopy hadhoni kuti chodzi chine chiri chipamberi ichocho chimuromo chakadai ndopanga pakakwira vanhu vamwe vakabata kutenderedza memwana ndikati vakomana kukuri kutokwachura mota inokwachuka kapa vanhu vamasikati machena chaiwo tikati satizivi. Vamwe vakati masiya something here. Vamwe ndokutanga kuti hey haya who are you competing with? Vanhu vanga vachidiro I don't understand why vanhu vanga kudanza kuti hanzi who are you competing with. Vamwe vakati zvokwadi sita tofunga kuti ungokauya kurufu asi ndinoona kuti no ungosina kuuya kurufu asi kuda kuti hazvo competition ndevamwewo zvakare. Vamwe vakatononyora pamapeji avo andibhudhila ziticha pakati kuita makwikwi nemunhu akashayika kutoshaya hope kuti handingakundwi neushakabvu ndaiti pamwe ndauya kunhamo. Shame on you. Mwari aitiraiwo vana venyu veZimbabwe vawanewo mabasa vasaite mari dzisiri dzekukandirwa. Tibvisirewo mweya weurombo hatisi nyika inotambura isu. Vamwe varume vanotomhanya hanzi kutomhanya ipapa hatichisina varume muno ndimwe zvavamozavi kuti ndikura nhema ukanzi $100 unoiramba here yekungoti zvakwangu wachingoskrima unzi handakufarira the way wangochiskrima unzi $100 unoiramba. Ukanzi $200 wangosina kufungira kuti nhasi uchaona 200 utangofunga mavheji usi kuti regai ndimbondogwangura nditenge chinyama nditenge sipo nditenge sefi ndibhadhara rent zvese izvozvo ndozvaunenge uchifunga. Saka ndozvandiri kuti ipapapa handizozivi kudani vanga vapuwa mari vachikushirwa vachiputwa ma10 ma15 madola ma$3 amene ikoko. Saka kudani ndosaka vanhu vanga vachiteerawo zvaka hatizozivi. Zvikanzi nevamwe ndosaka vakadzingwa kuekera nai veduwe ko zvainai zvako iwe ndevanhu vanga vachikomenda kupeji kwaBhudhila stichapo. Zvikanzi kuti Passion Javha nekuda kusakundwa kwako anogona kutoteera Bhuriginimbi achida kuona kuti ndiani achachemwa zvakanyanya. Vanhu ava vanga vachidero ivavo. Zvikanzi nevamwe but still dzangojiwa maanglikana hazisi kuti mavhosi ndei zvakare ana kutovhota futi izvi zvatizivi. Zvikanzi anokurwadzai kamunhu waMwari Passion. Can't you let the men rest veduwe nevamwe wavo. Zvikanzi vanhu vanogwadziwa zvokwadi mukugwadzwa nemunhu waMwari Passion Javha. Kurwadziwa chiiko havapori ndevamwe zvakare avo vanga vachidero. Zvikanzi chasara kutongomuroya nekuti the way amunoda kuti attention yai yakasimba. Zvikanzi amen Bhudhilazi I notice kuti ukanzwa kufara musoro bhangu uyu murefu hatisi kuti zvinorevei. Zvikanzi saka makamuda kuti afambe achizvirovera pasi kuti Bhuriginimbi vashayikare siyanai nekuroya. Saka muda kuti aite sei? What do you want from munhu waMwari Javha? Zvikanzi nevamwe ndimi makatidzisa here kufamba nerusero. Vamwe ndokuti ane munhu waakatovhiringidza here apa kumwe kuvenga kwacho munhu wokunyanya kungomira akachimhurusana nevanhu vachiskrima kwakuti nhanzi maita sei uri kuda competition uri kuda attention asi hakuna wavhiringa. Vamwe wadero zvakare. Zvikanzi musagwadzwa imi. Zvikanzi saka kuya kunamukota samunhu kuti afare here nevamwe vanhu wosiyanai nemunhu. Zvikanzi nai zvenyu vagara nongovenga vana bhangusa ava akuda kuita ekera tsanenge here nekuda kwei nevamwe wavo. Kanzi ekera ndavatadzaini iye anoita kuendera vanhu kulocation kungomira mutauni. Imi you guys moziva kuti uyu handitowaita nzi ndakaekera ndakakurira kuchitungwi kana asingarevi kuda ndoko anenge achimbodzokera akachimbonoona vanhu kumanai kwavo vachimhurusana vachita handizivi kana kuti pamwe ndoko ari kugara I don't know nekuti kune imwe futi yakabuda yekuchitungwiza iko saka handizivi kuti ndo zvimwe chete izvo pamwe pana vanhu vari kunoona ikoko handizivi veduwe. Zvikanzi saka
anzikiyo iwe asi hauna sotarisa yekuzoita mbinga here nevamwewo zvakare hatina andikana kutarisirwa zvikanzi aita sei Passion 1 akatokwirawo ndege 1 and hapana pandamuona achitaura bad about Boutique Nimbi. Iwewe Brillas munoziva 1 even some of the artists munotobikana nemabeef kuti munyorwe mumapepa nesocial media. Love naStay Colors are the examples. These guys were entertainers, and just like Messi na Ronaldo, fans needed that. It don't mean they wish each other rufu. Passion is genuinely hate. Ndozvamusi kunzwisisa. Pamwe ndoda kutanga kushaudha zvakare kuti why akagwadama kurufu kwaBoutique Gringo. Kati hapo kaoma zvokwadi vanhu vane mafilling station mumastreets umu. Zvikanzi musatuka vamwe imi mukatukwa munoita hasha pano nekutotaura zvinyadzi nezvinyadzi, but the same thing is what you do to others. Regai vanhu vararame upenyu hwavo the way yavanoda. Zvikanzi apa varume vega vega ndikunzwe muchiti vakadzi vanoda mari ndevamwewo zvakare vanga vachidero. Zvikanzi vedweka mune daka nemunhu, ende kana maita daka nemunhu vamwe vanhu munodi munhu haribvi daka iroro ndevamwe wavo. Tochibva ipapo toenda zvakare panhau yani yekuti kumacomments anga ari kupage kwaButi munhu waMwari mukoma Jaffa vachoni kuti vanga vachiti kudii. Vamwe vakati enjoy yourself muri muZimbabwe. Zvikanzi chimboimbai zimudhanzo zvakakufitai. Ndafarira masasi enyu ezvikopokopo nemota nedzimba nebhutsu. Ndimi mune chimuti muri kurira ndezvekunamata here zvamanyora ndevamwewo zvakarevo. Zvandaseka zvangu. This one and his hunger for attention hai ngeke nevamwewo. Zvikanzi nevamwe zvakare. Twaba masara musina competitor ka ndevamwewo zvakare vadi. Zvikanzi big up my brother Willie Janda in Greennet, Rasta my ghetto where I grew up, Mangoromera Mafia. Happy to see you guys. Ndevamwewo zvakare. But are those guys standing on top of the car of your car? I'm not happy. Ndobva kuseka. Zvikanzi dai kuri kubhura muri Messi, just like Blue movies, everybody loves you but they can't admit 100%. Zvikanzi nevamwe vada kupiwa yekwaJam Master Fly Kick, especially vane Rasta vane vhesa awa pakaipa. Imagine top of Mercedes Benz, no man. Zvikanzi nevamwe zvakare run for presidency munhu waMwari. Nai munhu waMwari panga ukuita makwikwi nemunhu akashaika here ndevamwe wavo. Zvikanzi unotosvodedza nekuti kuita komisheni munhu akashaika kare. How though zvabva papi kuti vanhu tanga kuita ndozvakazara kumapeji iwayo. Zvikanzi munhu waMwari dangokudzai kuti Boutique Nimbi ndovega vairema kana mosogara zvenyu. Muchiri pwere pane video yakandibata muchituka kuti handitengese bhutsu dzeplastic dzemaChina ndemari dzangu. Asi kuti ndeipi zvakare iyoyo. Zvikanzi rufu rwembinga rwakusimudzira nevamwe wavo. Mbinga yemashuwa uchabirwa wachipapo pane vanhu apo nevamwe zvakare. Hausi kuda mbinga udhu. Vamwe ndokutanga kuramba achingoti iyoyo kuti competition nemunhu akashaika. Like now I don't know why vanhu vakufunga like that. Asi ndozvakazara mastreets umu. Vamwe ndikuti ko Carolina isati yapera here vanhu vese vakaita zvekuungana uko havasi kuona kuti ko Carolina vedwe. Zvikanzi this guy you gotta love him. You used to hate him but ndakaona kuti ilosi kwandiri anongotondinakidzawo zvake. Nyombinga spot on my prophet. Zvikanzi kana ndanga ndaona kunge uri hama yake forgive my eyes. Zvikanzi in the spirit of realm we are related. Zvikanzi I stand hard the prophet. Ndivamwe ko vangaita sei naye muprofita imo muZimbabwe musina mabasa kutongomanisana nemota tichidziteedzera tinangana nadzo. Zvikanzi kuita competition nemunhu akashaika iyo ndambotaura ndekuti ndo yanga yakangozara iyoyi futi. Zvikanzi haiwa modi washemu mapisarema kuita kukwikwidzana nani namunhu naBoutique Nimbi. Ahope makaisirawo Rasta awo something vakati handidzikei pamota. Twabamu usazokanganwa kupisa Ningirikini spokelo namaiti after 2 weeks. Havana kana mari. Twanhu ava vachidiro kumacomments satiziwo. Zvakakona vhesa ko ndiwo twanhu tunokikwa nanaJam Master chaiwo ivo vakakukira pamusoro pemota yemunhu. Zvakangonaka tinenge chidzidza zvakare. Zvikanzi mwoyo yemafanzi ngairege kumanikidza nekuti mbinga yakashaika. Mbingalicious Boutique Nimbi uya uone mufana uya achateera hake asi zvamanje ndima pisarema.
rega kuti tigokupa hedu malove achoni ko tingadii sinzi ndiwo uripo. Unopisa neanorema haungambotauriri wangu ndevamwewo zvakadaro. Hazvina kushata. Tinenge tichidzidza zvezvichifamba mumastreets umu ndo zvanga zvakazara. Vamwe vakati mbenga uto, vamwe vakati wakapenga, vamwe vakati hatisi kuni kuda, vamwe wakachipika wakati wagona udhani, wakati unodiwa malove nemanikes, vamwe vakati zvoshosho muri kupisa, vamwe vakati mukuita competition nemunhu wakashayika bhuriginimbi, vamwe vakati tingadi hedu ndimega mazara saka titongombira nemi, you stand for us kuma Olympics munomira nesu. Vamwe vambotaura kuti this man can dress to kill. Akapenga zikapenga zvakangonaka. Tongozvitenda zvakare tichingoti all the best mbinga uto ndozvinokwanisa kutaura. Tichakubata zvakare pachikamu chinotevera.